Mr. Daniel Madziwana, right, nyaya yedu petakaisira murobha ziya mune zvemurudo utaura here tisati taenderera mberi panyaya yemafambiro emarikaita uti nezvino ndiani wangainani wawakaenda uyai nawe akuboya mune yesi munofana pane nyaya yenyuka iripo yakaitika muchienda imini vamboreisa urombe vareide chifumuri mwese nenyaya yapita inini ndape ndingauzwa zvakanaka. Inini senyaya yakanga ichitaurwa ikatongwa ndiAsaurombe vakanyora mumabhuku, anyora mumabhuku avo ekoti pane kuzonga kwakazonga kuchitongwa inini aka ndisikaiuyo. Saka inini ndinoda kutaura kuti ndinoda kuti vateedze zvinyorwa zviya zvakanga zvakanyorwa vaone kuenderera mberi, kuti hapana chimwe chendingakwanisa kuti nyika chadi ndingataura. asi mumwe nyaya yacho muruku yakanga iri yechi Yakanga iri yekurwara kwemwana. achirwara akonzerwa nei ningirikini mwana kurwara kwakaita aningiri muri baba yemwana aaningirikini Amadziwana vakafamba kana kuti vakanzwa vari vaviri ini handisi. Saka inini kundozongwa kutaura sesikamurozi wangu ndopakandiuzishi nyaya yavo yekuti kuti vakazwa zvaakanzwa. Saka mudare kudare anditaurira ivona ndakavatovaudza kuti ini mafungei akamuudza kuti ataura kuti akataura kuti mudare muno nditauraivo pamunini kuti apatunena dzitura vane nyaya vakauya last week tikataura navo nyaya ari kuramba. Saka isusu manje tiri kuona kuti panyaya makanga muri chii makanga muripo makanga muri nese pamakafamba muchienda kwaiwo kwacho kwamadzinza kwachona makaenda mese. Inini kutaura chokwadi changu ngechekuti vakanditaura kuti vakambofamba havo vari vairi kutsvaka zvemumbamo tichizoende pamadzinza nyaya Peter Amizeri avo vakandiudza kuti vakandiudza kuti vazwe nhoroondo yekuti mwana warwara arwara pabude kuzi ndakaurawa. Akaurayiwa ndiani? Ndiri kwai ndakaurawa ani Peter achiti ndakaurayiwa ndiani. Saka ipopapo ini ndakazoite chekuzofamba zvikazii inini handina chandakataurapo. Asi zvakazoitika ndezvekuti ini ndakatoti bamunini nemunini imimi mwadini makazoye nhoroondo amazoye nhoroondo chigweni iyo nhoroondo yekuti mwana uri kumuka echizi ndakaurawa. mwana vairwara uri kumuka echizi ndakaurawa. iye mwana wacho waimuka achiti ndakaurawa. Waiti mhepo yaimuka ndeyeti ndakaurawa yaichitaura kuti ndipita. Mhepo yani yapita yaibuda pamwana wani waMadziwana achiti ndakadini. Mhepo yaipita waiti ndakaitwa sei ndakaurawa nani apati inini ndakazofambawo naiwa naAmadziwana zvingazi mira chimbozvitsanangura taipinza naAmadziwana nyaya iyi iwo anitaura asi takatanga tambobvunzana kuti munobudirira here kuti muende kotaura pamusha pamunhu musikazi kutaura kwamambo kuti kune nhoroondo mumba kwavo.
Saka inini ndakandoti zvinoitika ngezvimweni. Ini ndakambopindawo nyaya yakadai yekuzi mwana wamuka kana kuti wadini kana umweni hama dzedu dzakauraya munhu. Hapana chandakazivi izvo ndozvendiri kutaura kuti imimi handiti makazoenda imimi maakuziva Peter wakabuda pamwana wamadzivana achiti inini ndakaurayiwa. Peter wakaurayiwa nematsotsi paanga ari handizvo tomboti Peter wakafa neaccident wakaurayiwa Peter mukombi kana kuti pai waitsvagei pamwana wamadzivana. Inini tsanangudzi yendinoda kumba mudhaku chaizvo asaurongi nemapurisa mairi newainyora takavaenda nawo kuvi kotsvaka kuona kuti chii chakaitika. Taende kotsvaka vakazi uripo ere unonyora akati handinonyora. Saka ndikutaura kuti zvainyorwa. Saka zvakaitika ngezvekuti ndati Peter wakafa handizvo. Peter munomuzere hatogarisana mwaigarisana mwai kwete kuti mukatogarisana muruti pamba pacho munogarisana. Peter paakafa imwe wazi wakafa nei? Muri munogarisana kai hamungatadzuzwe zviro zvepe munogarisana. Handichikubasa asi ndakauyapo ndichitaurwa kuzi Peter uri kudini, uri kurwara. Ndikaendepo ndikamuona achirwara. Achibva ari Peter makataura naye? Hataitoona achataura asi pakuzoita akati Peter akati baba vangu uri ndiri kurwara nei akandoti because wakasara orwara chiri umurwarisa ari kuchiziya handizvo. Iyona haana kuzonditsanangura kuti charwadza chii. Mutape pane pedaida kubvunza musharuka. Musharuka pane pemuri kutenderera. Imimi muri kuti mwana wamadzivana wakabuda aine mhepo iri kuti ndakaurayiwa handizvo here. Ndiri kumuka panapa ndini ndakauraya Peter handizvo here. Saka kutaura kuti imimi muri kudawo panzvenga padare ngapajeke because kana muchitora mberi kwamamboka hapana panofanira kukonerwa. Mhepo iyi yemuri kuti yairwarise mwana mwahamba iri kuti Peter uri ndakaurayiwa ngeanhu emamadzivana. Full stop. Ndizvo zviri kutaura. Saka kuri kutomuka kwechienda mastatement ese aya musatsverukana kana kunyarana. Ibvai mwabuda ngemusoro wayo chaiyo chaiyo yorasika mwapedzera sechironzo chemwakanga muri kuzwa chichitaurwa. Zvakanaka zvinozwika chaizvo. Saka ini ndinofunga ndakutorebesa hangu kutotaura kwaihambiwa mirayiro yawo kubuya zvinotava tinota parikutendererwa nyaya iri kudikanapa ngeyekuti mwakasvika muri 1-2 mwakasvika mwechiti kumba kwasekuru avo Saurombe ndoramba madzivana avo zvirapera aya muri 2 mwakasvika mwechiti kumba kwasekuru Saurombe avo ndopane nyaya nditi toda buche mwakaenda mwetosvika mwechara pana sekuru rei avo kuti tava pano sekuru rei woye nenyaya yakadai ndiye tiri kuda iyoyoyi. Usati kufamba ari kuramba kuti apana chetakataura kumadzinza. Inini ndiri kutaura kuti pane zvakatoziva manyorerwe azvakaita ngezvo ndombo mangu nani mwakasvika mwechiti imimi kwaSaurombe tasvika paSaurombe mwana wamadzivana uri kurwara echimuka naPeter kuti ndakaura wanditi achiti mune shuwa ere akati no nyaya iyi inofanira kudini kuti izike ngekutofana handiti kuti already iri pane munhu uri kureketa kundosvika kwaSaurombe wototaura kuti ndimwe akataura muchitu pakapendwa muchitu ini ndakaperekedza aya taidini ndatotaura kuti makataura kuti takatotaura isusu kuti kwake ndio zvaitika baba mune akati alright zvinoda kuenda nehamba pamusoro ichakamereke dani regai nditange ndichiti ndakazofamba ndakazotuma mupurisa naamadzivana naakuboya nemunin'ina wamadzivana Los Angeles tanga tisi
mutsvake kuti akauraye munhu ndiani, nekuti musi wauya nemushango amadziwana akati takashanja mumusha mwakunza. Mwakashanjei? Takauraya Pita. Mushumo akatotaende kun'anga. Taurei. Saka chetakafambire kun'anga makakatwana ari pakati pamadziwana nemunyina wake, asi mushumo wekuti takashanja mumusha mwakunza takauraya Pita wanga uri admitted already. Saka nyaya yataende kotsvaka yange yekuti uyu ndiye une pamba pakabiwa ndiPita uyu. Saka jealousy unoti inini ndini ndaichengete pamba pamukomo pecheni kobiwa. Saka zvaakataurirana ari vairi pamba pabiwa, matsvakire embavha ndiwo anozviziva. Asi nyaya huru Mutape nedare ngeyekuti kubatwa kwemhuri yekwamadziwana kuti akashanja mumusha mwakunza hakusi kubude kun'anga. Akazvitaurira ega kuti tisu takauraya Pita, kwakubvise mushumo tikanyora mushumo wacho. Saka nyaya yekuti takauraya haisi kubude kun'anga, haisi takanyora. Akazvitaurira ngemuromo wavo. That is ndo mamini chedino. Ndo mamini right. Imwe tikataura kuti honai nyaya yenyu takadaidzani iwo amadzinza akauya muno akatitaurira nyaya mwakafambira umba kwawo neni, mukati ane pemuri kutaura pasiri straight ba. Saka ataura chitaurai pasi mutaurirei kuti pasiri uyo dare rese apero panondobvunza here, pane chinodobvunzwa here dare mwese pastatement yabvapo maererano naamadziwana pane chekubvunza here? Mutape tiri kuti uyu kuboyawo shuwa ungazi ndiperekedze kwa mama kotaure chuchu tazomona kuti kuboya urunzvenga ngekuti wanga hazvisina. Nyaya yekurawa kwaPita haisi kubude kun'anga, akazvitaurira ega ngemuromo wavo. Chevakafambire kun'anga ndiuyu wanga akutaurira munin'ina wako kuti ndini hazi kuti nyokurai munhu uyu echiti takataurirana kuti tiite izvozvo. haikona kuitirana nharo nedare paizvozvo statement iyoyoka haisi kudare pa iri kutonzwa kudare itai nharo apo hapo mwakaenderepa chimutaura kuti uri unyepa. Honaka usade kuite zviro zvekuti tipedze mwa kuti nyaya iyoyo takaitaura last week kuzosve tikamudaidza kechipiri tikawirirana kuti tikamudaidza kechipiri akauya achitestifya sematestifyira haakaita maexpenses aachaita in care ekutanga isusu takamudaidza kudare kuti auye kutibatsira but apa ndiwe waakuita kuti timudaidze. Saka wauya manje wakataura kuti iwewe sekuru rei pane zvemuri kutaura imwimwi dare zvaasina kutaura ba. Saka iyo statement yaataura ngepapi paunoda kugadzirisa gadzirisa iye wacho mutaure kuti amadzinza statement yemwataura kuti takauya nemushumo tichiti takashanja muri kunyepa tichionawo musungo mutaurirei ngokuti ndozvemwakaramba. Ndati mushumo wakaita kuti ndidaidze mhuri yekwabunza. Mwachizwa ndakareka ngei kudaidze mhuri yekwatinota kana kuti imwe mhuri. Chakaita kuti ndidaidze mhuri yekwabunza ndimwe mwakati takashanja mumusha mwakunza tisu takauraya Pita ngekuti mwana wangu uri kurwara echibuda ndiPita. Ndo mushumo wedu. Chakaita kuti ndidaidze anhu ekwabunza chii? Pindura. Aiwa. Ndizini ndinoda kuti mutikoti cross examination chikoti pindura pakuitonga kwetanga tichiita. Hapana chakambochinja apa chiri kutaurwa apa. Zvese zviri kutaurwa apa ndo zviri mubhuku. Hapana chakachinja apa chinoda kungotaura chimweni chiro. Muri kuona nyaya iri kuitika panapa. Panobuda apa manje kuti
iwo ana kuti wacho wafamba uripita uri kubuda mweya wake vari kuda mombe 5 ne$3,500 US irudo ozopuwa kwana wani wake kwana Bunza iko ndipo petakanga tasvika tiri kuti iwewe chitipe mombe 5 ne$3,500 zviri kutaurwa nemunhu wemwakadini mwakauraya zvikanzi inini hazvigoni kuti ngekuti inini handisi ini ndakadini ndakaenda kuomura ndikati aiwa zvenyaya yako iwe wakaronga nemunin'ina wani wako ndiwo wakanga wabirwe zviro mukazosvika pakuti munhu mwaita zvomwakaita wakaenda kodzosere miti iye munin'ina wako achibva adzoka kuti miti yadini yadzoka asi pane zvatakataita mukawirirana kuti muende kun'anga yacho kuti chistopa ngekuti miti yedu yadini yauya n'anga yakati hazvichadini hazvichaiti misaba munhu akasvikire kufa saka statement iripo haisi yekuti mwakaenda kun'anga ba imwimwi toda kuti muchitaure mudare muno mwakamboenda ere kumba kwaMadzinza tupa nenyaya yazvikana uri kudaro nyaya yangu inini petiri kupesana peyakapesana kudai ngekuti nekwamutambara kuriyo zviri mumabhuku zvakaitika zviriyo nekwamutambara zviri mumabhuku hatisi kusvika ere kwamutambara pamusoro amadziwana chakaite kuti muuye kubva kwangu chii tikadaidze mburi yekwabunza chii dambudziko ngerekuti pamusoro mutape musabarirwe nyaya kuite chirukwa kwetakaende kwamutambara yakanga yati agani spota haanomunetsa arumaya kuti hagari munoma dai nyaya yakapera ngechekuti tanga takutoganisa Madziwana uyu nemunin'ina wake vakanyorera kwamutambara kuti kune ng'ombe yevaifanire kutanga kubvisa kwamutambara munin'ina wake Jerasi pakazoyepurisana mutambara akati ng'ombe yafa. Saka nyaya yekuti mhuri yekwamadziwana yakauraya Peter haisi kubude kun'anga akazvitaurira ega ndipo pane nyaya iko. Iwewe mira ndizvo izvo akatodobvunza izvo mira hatisidotenderera hatisodozwa zvekwana Mutambara. Ndinoda kuti tifambe nenyaya tichiita one way answer tinozwisisana. Mwakamboenda ere kumba kwaMadzinza? Ndakasvikepo. Unongoti usarebesa. Ndakasvikepo. Waini ndamutaurira zvedambudziko racho ndakataura kubva pekutanga pamba ndichitaura dambudziko racho rakasvikana ikataurwa ichitaurwa haina izvaiona urebesa ndati chii chemwakaenda nacho mwagumba kwaMadzinza mwakaenda mwakanga muine chemamiinacho ende mwaida kutaura naye nyaya yei idambudziko retakanga ndasvika naro pana Mutape nekuti kune mhepo iri kunesa asi petakaitira nezvinhu izvi hapana chendakaita ba pendakatorerwe zvinhu hapana chendakaita ba inini mhepo yacho yaineka ichiti saka mhepo yaiti ndakaunzwa ndiJerasi yaiti ndakaunzwa Jerasi ndiani munhu Jerasi mwana wekwana woko Madziwana. Saka nyaya muri kuramba saka kubve pakutanga ndisaitaura kuti handini ndine mhosva ba waibatwa nemhosva uripo ava vakada nemushumo kushumo atume kuti zvinhu zvakaitika ii saka ari kuramba sei mushumo wakaenda kuna akaenda nemushumo kumba kwaMadzinza ndiani andi vakaita mushumo koshuma zvakaitika saka kushumo ndiani ndati wakaenda wekuti paite dambudziko rekuziya mhepo iri kubuda apa handisi kuzviziya mhepo inoshuma yangu ana Mutapeza ndiri kuzwa zvamuri kutaura asi musanditendererawo ndiri munhu wakafanana nemimi musanditendererawo nyaya yekuitenderera pamwe pacho mitemoga inini Mutape wakafanana nemimi wakafanana nemimi asi nyaya muri kuitenderera isiri nyaya yekuzondosungana kunozoitwa kuti haziwa ndarodorohwa iwe urudoite zvekutamba uri kuona kuti ndadaidza murume uyu ngechingani pane right last week tichitaura nenyaya iyi tichitaura kuti
ana Madzwana mune nyaya yekuuraya Peter muruda kuti muripe mombe 5 ne3500 wakati inini handigoni kusvike panyaya yekuripa ngekuti nyaya iyoyo inini handisini ndakauraya Peter handitoidini handitozviziva ndikati inga takadaidzawo nekudariko mwakaenda kwani kwaMadzinza akauya akatestifya munomu urimo munomu ukabvuma mukabvuma muri muno kuti zvakaitika izvozvo nhasi waakuramba saka nhasi uri kuda kuzviramba here kuti mwakaenda kumba kwake nemushumo wekuti mwakauraya Peter asi nyaya yangu muri kundimanikidza zvisizvo muri kundimanikidza musatokundirongera wamanikidzwa kuti muri kundimanikidza amanikidzwa ndiani akumanikidza musi wabatwa Peter handina chendinoziva handina chendakaita ba handina chendinoziva chendakaita badzi munhu wakatore zviro musi wabatwa Peter munomu haana kutaura here kuti Madzwana iwewe wakatumira munin'ina wako akandiuraya iwewe ndiri ruda mombe 5 ne3000 panyaya yekuti muromo wako inini ndichazoende kune munhu akandiuraya iwe wandipedzera haana kudaro akoya achina kutaurwa here mai aya ndopendakatange kwenda nyaya yangu muri kuitenderera urikuda kuti imboti chikutaurire nyaya daro mwese ngatichimbonyara mira usati ndichitaura kutaura pamuno ndo nyaya nyaya yako kwetichapedzisira taiyoya uchazoti vanhu haidziva uruti tiri kumanikidza kahatisatiba kana uri kuramba uchitaura chititaurira nyaya yako iyo uri kutitaura maererano naPeter isusu hati tese dare tiri kupenga tiri kumanikidza zvese tachinyara chititaurira iyo nyaya tinombozwa nyaya yaPeter kusvike peyakatangira kusvika nhasi chititaurira iwo mwese nyararai ana sungirirai ana zvinyarare tinozwa Madzwana uri umanikidzwa tode kuzwa free statement yako chitaura iwewe free statement yangu ngeyekuti ndanesana nemunun'una inini ndo wakazoite chiini wakazoitenyi pane chawakaita here echiramba eitiza musi wetakazoenda titori nemotikari yaasaurumbewa techoenda wakanyepoti ndiri kudora tikamubata ari kutiza kumahwe mashawai ndiri kunyepa here asaurumba saka ndiri kuti nyaya yangu muri kunditenderera kudai kati nyaya yaPeter mafambiro ayo kusvika iwowe izvazvo munhu akaenda Jerasi ndiye wakaenda kwaMadzinza Jerasi wakaenda kwaMadzinza iwewe ndambudziko rekurwarirwa ini ndechimubvunza kuti pane chawakazoita here ngekuti mhepo iri kunesa apa iri kuzi iwo unozvisi tikakokorodzana azhinji ese ari kuno anhu angadonyarara hawo iwe ese ari kudaira ana baba tomeka hapana chemusingaiziva hatisi kumupe mhosvaba nyaya yangu hapana usikazvizi handina chendakaita kwendaienda kwese mai ayo makatora aya ane zvaakanditaurira ndaendepo ndo akatotanga mai aya akati uruda kuti saka inini ndakanga ndiri kutaura mutape zviyazvo pamusoro ichangamiri nedare ndinofunga zvitori apa mutape ngezvekuti munolisita mafacts enyu moganishe munhu hakuna mukono unotiza usikatungi makwenzi saka munopedzerwe nguva munhu bhuku riripo tinofotokopa nemushumo waakabvisa uripo wekuti takashanja mumusha mwakunza tikauraya Peter ngemuromo wake saka nyaya yekusundirana iye pakati pake nemunin'ina wake haimusununguri kundoganisha chete you list your facts kwauganisha because munopedze gore muchitonge nyaya yeanhu akazvisimukire pamba pawo oadimita basa raakaita right imwe ndaida kuti muzototibatsirawo nephotocopy ndinounza ndiitirewo pakaite photocopy iyoyo totoatacha totoendesa kwaMajor Street kuchimani totoite ganishi yoenda uchipinge messenger of court tofamba zvakatodaro saka I think zvimwe zvese izvi ndofunga dare muri muno hapeno kuti tinosvika kupi murume uyu
ndiye wakarara akabate dho, ndiye wakaite mudumbu. Akamhanya usiku kuenda kumba kwanga aripo Changamire kuti ndauya pano nemushumo wangu uyu kuti isusu tisu takauraya Peter. Statement iyoyo iripo, mushumo iyoyo wakabviswa, manoti zvese zvakanyorwa. Iye wakuti tikauya munomu tikadaidza chimusoro nyaya ikaitwa munomu, Peter wacho akabuda akataura kuti iwewe ndinoda kuti ubhadhare mombe 5 ne$3,500 yes, mari doko wanangu. Iwewe ndo kuti tipedzerani ngoti ndio wakatuma Jeras kuite zvakaenda kuita. Iwewe ndio panishe ndiri kukupa. Jeras wakazoita zvandichadini? Ndichadhira naye ega. Saka nyaya tiinayo nhasi haina Jeras ba. Because Jeras was executing my duties ake under your instruction. Ende munhu wacho wakafa haatorina basa naJeras ba. Mutape chakaite kuti Jeras aise bvuri raPeter pamwana wake kuti Inyaya. ndiwo wakandituma. Anomurizwa. Iwo madziwana ukanga wachirirwa ngenhoro ukatume munhu kuti chingodha parusasa rwako. Pakafuma pabatwe Chabaya unoshume kwa mambo ndiya. Ndiye wakateya ere kana kuti muri zorususa. Apindura. Zetaifamba ndope ndataura kuti nyaya yangu takandakanga ndakumbira hangu transfer kuti iwo wakadini wagara wakaite transfer waitsvake kwamadzinza iwo uchidziwa kuti une infact izvazvo izwa from the word go wakambobudirei mumba mwako iwoyo wakadini ugara nezviro zvako unoziva kuti anhu ese ari munomai kunyarara hawo nesusu kunyarara tinazvo zviri mudzimba mwedumo iwewe wakadini ugara nezvako iwe kuti nyaya iya Peter izwa nyarara anotaura chitaura dai wakangwara usi panowe Peter mira Peter haana kuti ndakaurayiwa haana kuuya umangara kuti ndakaurayiwa kana Jeras kana ani hapana chakamboita kuti paurayiwa Peter hapana waitomboziva anhu aona Peter afa akatoti Peter wafa ngeudini ngekurwara iwewe ndo wakabuda mumba mako kwakogogodza dho rekwamambo wanga aripo kuti Changamire ndadini ndauya nemushumo uyu inini zviro kumba kwangu kwanetsa takashanda takauraya Peter mwakatoshamiswa ndikatodaidza anhu ekabunza ese fungai Jefu anamuka uye nyaya mushumo dai usi mushumo wakasiyawo ndisina kudaidze muri ekabunza akazouya naye kubuya wanga aripo musacho musandadaidza nekwabunza kubuya wangu aripo saka mutendera urutenderera kuti udini tinoda kuti taida kuti nyaya itaurwe mupedze ndio uripo wanga uri kuti nesi zviri kutaurwa munomu zvese zvikunyepa here Mutape ndaida kubatsira mhuri kwamwadziwana. Chinoite pfungwa kana panyari naana amwadziwana. Pfungwa inotokumbirwawo dzininipisa murizwa here kuti ndaakubhadhara. Ukamira mwechisimuka pano inoende kokuwadza kumba iyi because yagara yatoone ushungu. Kutura kwemunonga mwaita inombotonhora kuti ndaakudii zviro zvaakudini zvakutogadziriswa. Unyari murombo unotore padoko padoko uri pana mambo ndiro bvuterani remakanga maendera kuti muone kudii muone kuzorora. Uyehe musatore nyaya iri kubuda nemunhu makaenda naye muchiti inozorore pamunin'ina. Chakaite munin'ina kushanja kwaakaita imwe mwati zviro zvangu zvadini zvabiwa. Saka iyenanga nembikiri dzake dzichamubatawo pamberi because shungu dzemuda dzemurunoti dare murishandise pakuti endai motore munin'ina wangu aone kulipa but mhepo itozi yakatobatwa ka itaura kuti imwe mwamadziwana mune zvenyu munin'ina wanyu une zvacho une zvenyu. Saka musateme matemo matatu nemunhu tinotore nyaya mbiri kudziita kawani uyo Jeras ndozvetataura kuti ukonaka nyaya iri kuitika ka munhu tese tiri munomu tine hama dziri kurwara vangani vari munomu wakaenda nemushumo kwamambo kuti ndine mwana wari kurwara mwana akarwara munofamba kana musada munoenda kuhospital hamuendi kwamambo nemushumo kuti mwana warwara apa ukaona wakuenda nemushumo kusisiri kurwara apa
ndo nyaya mwakaendera. Saka isusu hatichadi kupedza nguva ba. Nyaya yatakaenda kodaidza futi kuti auye pano iyo Amadzinza inyaya yekuti mwakataura kuti statement yetiri kutaura isusu mudare munomu iri kusiyana nendakata yakaitika kwana Madzinza. Saka I am happy. Waifunga kuti Madzinza wacho wakafa zvakaita Peter. He is not dead. He is back again. He is dead. Ataura futi mudare munomu kuti mwakauya pamba pangu muchiti takashanja takauraya Peter. Ndiyo statement yetina ndo yetiri kukubatana yamhosva yacho sedare. Ndiyo iri kuzina Peter ndoda mombe 5 ne 3,500. Saka isusu weda wadzungudza musoro kana kuti waita sei, isusu judgment yetatopa yekuti tatokubata inei bambo nemhosva yekuuraya Peter. Isusu pamhosva yekuuraya Peter titori neyedu isusu yedare yematsuka ropa yedu yekutoti wakauraya Peter yeye tinotodawo futi mhou nemwana zvetiri kuda zvemuno izvi zvapita zvichienda. Saka taakubatanidza mapepa ese mangwani takutoendesa kwaMajor Street. Wewe kana paine zvonozotaura unochizotaura mapepa acho kuna message of court muchikutsvaga muchizotaurirana because ndiyo chauya kutora zviro izvozvo. Isusu judgment tatopa mawitness dare rese riripo. Wawaiti wacho inini haachawiba uripo watotaura mavidhiyo atorekodha zvese tinazvo tinogona kuzvishandisa seumboo. Iwo kunzanzama kwako kuri kuita kuripo unonge uchindonzanzama uripo. Witness yako iri kutaura kuti zvese zvataurwa mudare muno nezviri kutaurwa kwako ngezveshuwa. Iwewe zvonoda kuita manje unoda kuenda kuna jerasi woenda kotaura nani mataurirane emwakaita. Iwo uruziva kuti zvabuda munomuka miti yewakaurayira Peter iwo mipaints Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,